vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Inini mukoma ndiri mudzimai ndine makore 30 years ekuberekwa. Ndauyawo pano neconfession yangu so kuti ndinge ndichizowanawo zvivindi zvekuti ndinge ndichiuya neconfession yangu. It is because of my boyfriend. With my boyfriend ndingatoti we have tried mukoma because inini handiwanzokulasta mumarelationship. Kana ndikatodanana nemunhu for more than 3 weeks ndinototi ndinenge ndatolastawo murelationship. Saka neuyu wandinaye tava kutocelebrate our 5th month together and I hope kuti nicharamba zvakadaro. So we have stayed this long in a relationship because iye munhu uye ari very prayerful. So mukoma zvakaitikawo kwandiri ndezvekudai. Ininiwo ndakabatwa chibharo nasekuru vangu. Sekuru vangu ivo vainge vachiitawo zvematongerwo enyika, saka vainge vaine nyoka iyo yavainge vainayo. So my mom told me kuti pavakazouya kuZim, because isusu tiri kuno kuCanada, vachifambira nyaya dzacho, saka spiritually nekuda kwekuti baba vangu vanonzi ndivo vakasirwa zvinhu izvo zvainge zvichishandiswa nasekuru. Saka mama vanoti vakabva vazoblokewa mumhepo, vaiti kana vakaenda kwavanenge vaenda vachida kubatsirwa then vaibva vazototanga kutoudzwa zvimwe zvinhu zvinenge zvitomborina kana musoro, kuzosvika vachizodzoka vachiti ndambozama mwanangu, handichaziviwo kuti toita sei. Saka pose apa ndainge ndichingozamawo kungoshandisawo mamwe maherbs awo avainge vakabva nawo kuZim, zvekare nekungoverengawo pamafacebook kuti chakati chinodzinga mweya wechikwambo. But mukomana ashe mweya wacho wechikwambo unongoramba uchingouya no matter what, because chikwambo icho chakaita nyoka ende nyoka iyi inotouya yototanga kutoita bonde neni. Saka ndinoti kana ndikadanana nemurume uyo wandinenge ndichidanana naye then anobva azotanga kundisema zviya zvekutoti kunyangwe ukazama kumuitira chakanaka sei but anenge achingokuona sekunge usitombori kana chinhu. Even my current boyfriend hakusi kunzi it's all good at all the times. Nguva zhinji mukoma tinotongonetsana but iye anotongondida hake. Ende patori nedambudziko rekuti tinotomboti kana tikazama kuti tinge tichirara tose then unobva watoona kutoti simba anenge asitomborina zvachose, but uchitoona kutoti munhu wako anenge achitoda nezvako. Saka nyoka iyoyo ndo inokonzera kuti iye ange achitanga kundivenga zvekare nekundisema. So baba vangu ivo vainge vaine vakadzi vakawanda. From what I heard from my mom, hanzi ivo baba vangu vainge vaine vakadzi vanokwana ivo kuita 12 kana ari semagirlfriends. Hanzi namama ainge asingatomboverengeki. So mama vangu vachizosangana nababa vangu zvakaitika ndezvekudai, kwainge kuine musangano kuvillage kwavo ivo mama pavainge vachiriwo musikana wechidiki. Panguva yacho iyoyo ndo pakabva pazoya sekuru vangu vachikampena. Saka ipapo ivo amai vanoti ndo pavakabva vazodaidzwa kune imwe motikari yainge iriwo yemusangano. Vachisvika kuya ndo pavakabva vazosangana nababa vangu, vakabva vaudzwa nababa vangu kuti ivo baba vainge vari mwana waminista uyo ainge achikampena, avo vainge vari sekuru vangu. So amai vanoti ivo vakabva vatongofarirawo baba ndokubva vatotanga kutodanana nababa. Vanoti vakabva vatosiyirwa foni but chainge chiri chimbudzi chavakasiyirwa. Saka amai vakabva vazomitiswa nababa. Vainge vasingatozivi kutoti baba vangu vainge vaine magirlfriends akawanda. Ivo baba vainge vakanyepera amai kuti vainge vangori nemukadzi umwe chete, saka vainge vachida umwe mukadzi. Izvo yainge itori style yavo baba yekungofamba vachingosiya vana pose pose. Saka ivo amai vakazonzi zvainge zvisingaiti kuti vange vachiuya kuHarare, vakabva vachizonzi vaifanira kuti vange vachingogara pamba pevabereki vavo, zvekuti inini ndakatokurawo ndichitogara pamba pevabereki vaamai vangu, pamba pasekuru nagogo, kuzosvika apo pandainge ndava ne14 years ndo patakabva tachizotorwa mushure mekunge umwe mukadzi wababa azoshayika. Ndokubva tazonzi taifanira kuti tinge tichienda kunogara manje pamba pasekuru. Ndakatanga kugarapo naamai vangu pamba pasekuru
apo pandainge ndava ne14 years. Saka pose apa tainge tichingogara zvedu kumusha, but amai vangu vainge vachichengetwa because ipapo hanzi amai pavakabatira pamovheri, ivo baba hanzi vakabva vazouya nemotikari, ndokubva vazosiya motikari iya ndo yainge ichitoshandiswa pamba mukukura kwedu. Zvekare sekuru vainge vakatotoreswa license naivo baba. Zvino takazoti tatorwa manje tava kuchinogarawo kuHarare. Ndakafara because amai vangu vaigara vaine mamwe manewspapers avo avanenge vaona kuti munenge makanyorwa nezvasekuru vangu, sezvo sekuru vangu vainge vari minister. Saka ndaigara ndichingomatarira manewspaper aya ndichitoti saka sekuru vangu ndi minister. Saka ipapo patakaudzwa kuti tainge tava kuchifanira kuti tinge tichinogara nasekuru, ndakafara zvisingaite. Takasvika paya, but usiku hwekutanga hwatakasvikapo pamba pasekuru handina kana kutomborara because ivo amai vangu vakabva vazopiwa bedroom yavo because vaipota vachishanyirwa nababa, then ini ndikabva ndazonzi ndichange ndichizova nespare bedroom yangu. So usiku hwacho ihwohwo patakasvikapo pamba pasekuru ndakabva ndaita sekunge ndakarota, but hope dzacho manje it was just too real. Ipapo pandakatanga kurota ndakabva ndazoita sekunge munhu ainge ava kubudirwa nemudzimu, ndokubva ndatowana simba ndikabva ndamuka. Pandakamuka mukoma, ivo sekuru ndakabva ndatovaona kuti vainge varimo murumu muya apa vainge vakabata imwe tsvimbo yavo, but tsvimbo iyi yainge yakaita kunge nyoka. Ende tsvimbo iyo yomukoma nguva dzedze dzekuti vanenge vachifanira kuti vange vachifamba vachikampena, tsvimbo iyoyo yacho yaishanduka kuita nyoka. Vaifamba nayo iri mubhuti remotikari yavo. Ipapo pacho pandakaita sekunge ndainge ndabudirwa nemudzimu, ndo pandakavaona sekuru vakapfeka rimwe ziheti rainge riri zihombe, rainge riri rered, vasina kana chavainge vakambopfeka. He was just naked, vakabata tsvimbo iyaya. Saka ndakabva ndatanga kurwidzana navo zvokuti kamudrovero ako kandainge ndichiita kakabva katovavhundutsa. Ivo vakati vachingotiza, mweya uya wainge wakandibata ndopa wakabva wazongondisiya. Then mangwana acho makuseniseni sekuru vakabva vamuka vachivesa moto, ndokubva vatanga kukanga nzungu. Then vakati vapedza kukanga nzungu dziya ndokubva vauya nadzo vakabva vandipa, vakabva vanditi muzukuru idya nzungu idzi. Then ndakati ndapedza kudya nzungu dziya ndokubva vazouya nekapu ndakati ndapedza kudya nzungu dziya ndokubva vazouya newater glass rainge rakazara mvura, but ndakati ndakatarisa water glass riya I saw kuti the water, it was not clear but it was milky. Ndikabva ndavabvunza kuti ko mvura iyi kasi yainge iri mvura yepaboho here? Vakabva vati kwete, mvura iyoyo vainge vaisa dota mumvura imomo, vachiti sezvo iwewe kweupenyu hwako hwose wainge uchigara kumusha uchinwa mvura yemutsime, vakabva vati mvura yekuno kuHarare iyi ine soda inokwanisa kuzokurwarisa muzukuru. Saka ndakabva ndazotora mvura iyaya, even though ndainge ndisingadi kuinwa, but ndakaita sekunge ndainge ndangopfekwa zvekare noumwe mweya uyo wainge wava kungoita kuti ndinge ndichingoita zvose zvavainge vachida ivo sekuru. Ndokubva ndatora mvura iya ndikabva ndanwa. Kubva zuva iroro mukoma kuti nditi ndakazokwanisa kubudirwa zvekare nemudzimu uya uyo wainge wakambobudira pandiri, never. Kunyange hope mukoma ndainge ndava kungorota ndichimhanyiswa navo sekuru kuhope. Saka ndakazoti ndava kuma15 ndo pandakabva ndazotanga manje kurota sekuru vachiuya. Vaiuya kwandiri vakabata coin vobva vati ndikuda kukuroora nai mukadzi, ndikuda kukuroora wakanaka. Saka ndaibva ndazoramba kudzamara manje kwandei vazoya kuhope. Pavakauya kuhope vainge vaina baba vangu, but baba vangu manje vaifamba vakaita zvekuhwanda kumashure kwasekuru vasingadi kuti inini ndinge ndichivaona. Ndokubva sekuru vauya zvekare vakabata coin riya vakabva vati bvumakani nai mukadzi, ndikuda kukuroora. Ndokubva ndaramba ndikabva ndati manje ndikuda kuudza baba vangu kuti imimi ndo zvamuri kuda kuita. Then baba ndo pavakabva vazodongorera, ndikatoona kutoti kunguva yose iyi baba vanga vakahwanda vari kuseri kwasekuru. Baba vakabva vati handiti uri ropa rangu here? Ndikabva ndati hongu. Vakabva vati iwe kana wakabuda mandiri kana uri ropa rangu chigamuchira mari iyi. Mukoma ndakabva ndazongogamuchira mari iya. Ndakangoti ndichingonogamuchira mari iya ndokubva ndatotanga kutoita bonde nasekuru. Ndo pakabva patangira mawet dreams angu
kuzosvika sekuru manje vava kutanga kuchiuya muspare bedroom mangu apo pandainge ndava kuma16. Saka vakabva vazotanga kundibata vachindibata zvishomani. Pandakazoti ndava kuma16 years sekuru ndopa vakabva vachizotanga manje kuya physically muspare mangu muya, vobva vatanga kutamba neni. Dzimwe nguva vainditora vobva vandigarisa pamakumbo avo, vobva vatanga kundibata mazamu angu. Kudzamara manje sekuru vaona kuti nzira vainge vaivhura, because vakatoita zvekuvhura nzira nezvigunwe zvavo, ndopa vakabva vazoita bonde nini. Ende chinondinetsa mukoma ndechekuti ivo sekuru ava pavakandibata chibharo handina kana kumbogara ndableeda. Then from there on sekuru vakazongoramba vachingoya physically, vaiwanzo kunditaimira apo pandinenge ndichigeza, vobva vaita bonde nini. So panguva yacho iyoyo manje pandakazobatira pamuviri ndichizonoudza amai vakabva varamba kuzvibhilivha kuti inini ndainge ndichibatwa chibharo nasekuru, kwava kutondirova vachitoti ndainge ndiine musikanzwa, ndainge ndiine vakomana avo vandainge ndichirara navo. Worst of all, baba pavakazozviziva kuti ndainge ndava nepamuviri, ndakaroorwa kane mukoma zvekuti baba vakabva vati uyu ava kupenga. It pains me a lot. Ndinoti kana ndikatarisa baba vangu so ndinonzwa imwe pain isingaite yekuti kunyange kuvauraya ndinokwanisa kuvauraya, because ivo baba vakabva vati uyu murwere wepfungwa uyu, haasi normal. Vakabva vatanga kutuka amai vangu, because from my mother's side there were few relatives that were mentally ill. Saka zvikabva zvazonzi mhepo iyoyo ndo yacho yainge ichikonzeresa kuti inini ndinge ndichiita sekunge ndinopenga. Ndakatorwa mukomanachi ndokubva ndaendeswa kupsychiatry, ndikabva ndazonzi ndainge ndichipenga. Ende ndakati ndichiitwa mental evaluation, ndaiti ndikanzi you are not okay mentally, ndobva ndatanga kuita hasha. Kudzamara manje ndava kuita zvekubayiwa rimwe injection iro ravaiti kana vapedza kundibaya, then ndaibva ndafila very weak. Ndobva ndangoti kuti vanhu ava vasaramba vachingondishungurudza, regedzai ndinge ndichingoita sekunge ndinopenga kwacho. Ndakagara kuya mukoma apa ivo baba vangu vainge vaine imwe shamwari yavo uyo ainge ari muCID. That guy, he was always by my side, because vainge vachitya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzotiza. Pamwe vaitya kuti kana ndikatiza sezvo ndainge ndiine pamuviri ndaikwanisa kuzonoudza vanhu kuti ndakabatwa chibharo nasekuru. Saka that guy aitochinja namashift neumwe zvekare muCID, kuzosvika pavakazoona kuti ndainge ndava right, ndo pandakabva ndazoburitswa paya, ndokubva ndazonzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunogara nana gogo nana sekuru, but mama vakabva vazoti vainge vachida kuenda neni. Mukoma ndakabva ndazongosarudza hangu kunyarara, because ndakati ndasvika pamba kudai ndikabva ndatoona kutoti baba vangu had stopped supporting my grandparents for a couple of months, apo pandainge ndigere muchipatara ndichinzi ndinopenga. Saka kunyarara kwangu mukoma ndokuchengetwawo kwainge kuchiitwawo hama dzaamai vangu, kuzosvika tichizouyawo kunoku kwatiri. But mukoma, it still pains me a lot. Saka patakauya kunoku manje amai ndo pavakabva vazotanga manje kufambira nyaya dzacho. Saka amai vakadzifambira nyaya idzi kusvika vazoneta. Iniwo ndainge ndichizama zvose zvandainge ndichizama kuti ndinge ndichipindawo mumarelationships anolasta, but I knew what exactly I was fighting against. Ndizosvika ndichizosangana neuyu wandava kudanana naye. So I'm just asking kuti vedare renyu vange vachindinamatirawo, and I don't want you to give my numbers to anyone, please mukoma. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu we. Hanzi sekuru vangu panguva yavo pavainge vachikampena vaifamba vaine nyoka mumotikari mavo mubhuti. Yo, strange things do happen in this world. Kurombera uminista pakaipa. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini mukoma ndiri murume uye ndine makore 36 years ekuberekwa. Saka ndine mukadzi uyo wandakasangana naye muno muSouth Africa. Handizivi kuti inyaya yekuti iye ane mamhepo here ekuti afanire kuti ange achigara mumba, kana kutongoti munhu zvake atongori stubborn.
so nemukadzi wangu uyu patakasangana muno muSouth Africa, vanhu vazhinji ivo vakangoti iwewe ndiwe wagara watozvispoilera munhu wako, because iye kunyange patainge tichiri mukomana nemusikana ainge aine weakness yekungogara akatakura chibhegi. Aitoti kana akatouya kumba kwangu for a sleep over, dzimwe nguva aikwanisa kutouya musi weFriday, but mukoma taizotorara usiku hwose tichitonetsana. Mangwana acho even tinenge tatovimbisana kuti the whole weekend tinenge tiri tose, but obva atodzokera. Ende nyaya dzimwe dzaanotsamwira dzinenge dziri nyaya dzekutongoti dzinenge dzisitomborina kana basa zvachose, anokwanisa kutongobhoyekana obva atotanga kutorongedza bhegi rake. Saka ipapo aibva atoti handichakudi, but aizoti kana asvika manje kumba kwake obva azotanga kuchema achindikumbira ruregerero. Saka munhu wangu I thought kuti kana kuri kunzi ndikamuroora, because hama dzake dzainge dzichiti handiti unoona kuti munhu wako uyu akambopinda mumarriage, saka iko zvinozvi anenge aine kahu I don't care, but iwewo kana ukamubvisirawo something maybe iye anokwanisa kuzodzikama, because apa anenge achitya kuti anokwanisa kuzokupa mwoyo wake wose, then iwewe manje obva wazongomushandisa. Saka mukomana achi ndakabva ndaunganidza mari. Handisi munhu wekuti ndine mari uye kabasa kandinoshanda akatomborina kana mari, so ndakabva ndazounganidza mari iyo inokwana kuita 23,000 ndokubva tazoshandisa mari, because ndakazoenda ndikabva ndanotorawo vabereki vangu ndichiti ndikuenda kunobvisirawo munhu wangu. Saka takazosvikako mari yainge yava somewhere around kuma 16,000. Mukomana achi nanhasi uno nyaya iyo inonetsa, because patakasvika kwedu manje, sezvo vabereki vangu ndainge ndichiziva kuti mari yandiinayo yakawanda, ndakabva ndazotora 3,000 ndikati kuti vabereki vangu vasarwadziwa, chimirai ndinge ndichingovapa mari iyi vombotengawo at least zvimagrosari zvepamusha. Then iye manje akabva azotsamwa, akabva ati iwe mari iyi tichiunganidza wakati mari iyi yose iri kufanira kuti inge ichienda kuvabereki vangu. Ndikabva ndati tarakaone dhiya kuti vabereki vangu chaivo kana ndikatonzi ndavatumidzirawo mari ndinenge ndatovatumidzira $50, and ndikabva ndati saka kuti ivo vasarwadziwawo nemari yose iyo yatikuenda kunosiya kumba kwenyu, ndangoona kuti 3,000 zviri nani kuti tinge tichingovapawo 3,000. Mukoma mono akaita kutaura zvaanoda akapopota. Even by the time patakazosvikako kumusha kwavo handizive kuti nhai zvinoita here, because takati tasvika kuya then paya paakazobvunzwa kuti nhaiwe mari yevanhu ava toidya here, iye akabva atotaura kutoti chinondirwadza ini baba nanatsano mose muri pano nemi mose hama dzangu dziri pano ndechekuti nemurume uyu takasangana kuJoni ainge asingatombogoni kana kusevha mari. Zvino pandakatanga kugara naye ndo paakazototangawo kutosevhawo mari, but takati tasevha mari iyi yainge iri 23 ndokubva tazodarika nekumba kwavo. Iye manje ava kuchibvisa mari iyoyo ava kupa imwe yacho kuvabereki vake. Saka ini hangu kana mukadya mari yemunhu uyu zivai kuti moyo wangu hauna kusununguka. Mukomana achi ndakarwadziwa, nyange vabereki vangu nanhasi uno zvinhu izvozvo zvakaitika zvakavarwadza. Saka handizivi kuti zvinoita here izvozvo zvaakaita. Takazodzoka kunoku ndichifungidzirawo kuti zviya zvandainge ndakaudzwawo nehama dzake kuti kana ndikamuroora anokwanisa kudzikama, but nawo manje mukoma anotoganza achiti iwewe ndiwe unotorwadziwa kana kuri kunzi tikarambana. Handiti handisati ndakuzvarira kana ndikangobva pano even ukanzwa kuti inini ndafa, there is no need yekuti unge uchiuya kurufu rwangu, because hatina kana kumbozvara tose mwana. But izvezvizvi baba wemwana wangu kana ndikanzwa kuti vafa ndinotofanira kuti ndinge ndichienda kunovachema, because takazvara tose mwana. Saka handizivi kuti vedare renyu vanokwanisa kundibatsira sei. Nyaya yangu yakareba, ndinokwanisa kuzotogumisidzira ndatopedzera vanhu nguva yavo, asi ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsira. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangooma hazvo vedu kuita muromo unoita kubika poison chaiyo ndo inobuda mumuromo maiguru ava. Asi ngatitaurei navo mukoma tichivapawo maadvices pakaipa.